Regai kukwase kereke mstalaba mojeso. Amen. Mwari ndimwari wakanaka regai ndiremekedze mutungamiriri wesu. Vana baba nana mai nzwai kugamuchirwa, the board of the church elders nzwai kuremekedzwa vafundisi vesu vari pakati pedu. Kuri sei overseer vedu, overseer chacha msara Jesu. Amen. It's okay. Chada nishubire evangeli kubva kubhuku ya 2 Kings madzimambo echipiri chapter 8. Chapter 8 from verse 2. Madzimambo echipiri chapter 8 from verse 2 ndichaverenga. And the woman arose and did after the saying of the man of God, and she went with her household and sojourned in the land of the Philistines for 7 years. And it came to pass at the 7th year's end that the woman returned of the land of the Philistines, and she brought forth to cry unto the king for her house and her land. And the king talked with Gehazi, the servant of the man of God, saying, Tell me, I pray thee, all the great things that Elisha has done. And it came to pass, as he was telling the king how he restored a dead body to life, that behold, the woman whose son he had restored to life cried to the king for her house and her land. And Gehazi said, My lord, O my king, this is the woman, and this is her son, whom Elisha restored to life. And then the king asked the woman, she told him. So the king appointed an officer, saying, Restore all that was hers, and all the fruits of the land, since the day she left the land until now. Tinamati. Uchene wakatende nacho. Tinogudza zita renyu kuremekedzai manero ano. Taurai kuupenyu wedu. Shoko renyu ngarititsuure ritidzidzise nekutigonesa. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen. Yandaverenga iri kutangira pakuti muprofita Elisha wakaprofita nzara kuti munzvimbo munyika muchange muine nzara for 7 years. Ndokubva ataura nemukadzi weShunemi kuti Mwari ndozvavandipa kuti muchaita nzara. Saka iwe suduruka ibva pano uende kwauchero kwauchandogara uzodzoka after 7 years. So message yakapiwa mukadzi uyu bedzi, vamwe havana kupiwa that warning. Maybe nekuda kwokuti muprofita akachengetwawo pamba pemukadzi muShunemi, saka nenge kaprofesi kaneka favor mukati. Because Elisha semunhu waMwari waigona kushedzera kudunhu rese kuti hama dzangu vanoda kusuduruka ikune nzara, asi Bible rinoti wakataura one on one, wakataura nemukadzi weShunemi nekuda kwechikamu chaaiita muushumiri waElisha. So ndazvidiscover kuti mukunamata Mwari tingangodaro kuti tese tichinamata Mwari mumwe chete, asi kune vamwe vanoererwa nyasha dzekuti vane nyaya dzavanoudzwa dzisingaudzwe vamwe munyika, muupenyu kana pamabasa. Iyoyo vazhinji tinogona kuiti favor, but pastori iyi haisi favor, kuritena zvakanaka zvaangaitirwa nemukadzi weShunemi. So zvapachena kuti Mwari unopareta nenyasha nekungowanirawo vamwe favor, pane dzimwe nguva unopareta maringe zvaunoita kwaari. Mukadzi muShunemi wakabika wakabaka, Elisha paaipfuura achidya achienda kwaari kuenda. So Mwari pavakamupa chiprofita chenzara akava nemoyo unorwadziwa kuti mukadzi uyu angatambure nemhuri yake nenzara kana akambotambudzika neushumiri wangu. So pane nguva yekuti zvimwe zvinoitwa naMwari kune vamwe vanhu usafunze kuti munonamata zvakafanana sei Mwari vari kukujamba. Pane zvimwe zvinogona kuitwa nevamwe zviri an extra mile, nokuti Elisha haana kupfuura nepamba pemukadzi weShunemi. Bible inoti waipfuura nenzvimbo yeShunemi. Nzvimbo it means inzvimbo yaigara vanhu vakawanda, asi mukadzi muShunemi ndiye akaona munhu waMwari need ndokubva apa munhu waMwari zvaakaita. So Elisha haana kusvika munzvimbo yeShunemi achitsvaka mukadzi muShunemi, but waipfuura nenyika nenzvimbo neguta reShunemi. Mukadzi uyu ndokubva aona ndokuita zvaakaita. Saka nedzimwe nguva the door is open for everybody, but hasi munhu wese unoita. Aipfuura nepaShunemi, mukadzi muShunemi ndokubva aona. Vakadzi muShunemi vanga vakawanda. Inzvimbo inonzi Shunemi ine madzimai akawanda nevarume vakawanda, asi kune one akangoona. Saka dzimwe nguva munamato wangu kuti Mwari atiwanire unyasha, tiregere kudarikwa nerimwe ropafadzo rinodarika muguta tikatadza kubata nepauri. Shunemi inzvimbo yakakura, asi Bible rinoti kwaiva nemukadzi muShunemi.
So parikuya the prophecy about drought irikuya. Elisha unotaura nemukadzi ndokubva muti for 7 years kune nzara ichauya. Chimwe chinhu chandisitsa apa ndechoti Elisha haana kunamata kuti mukadzi aregere kuaffectwa nedrought, but akamupa advice nekuti suduruka, nekuti ukaramba uripo even prayer cannot save you. Pari kudiwa a word of wisdom to guide you. Namo ndekunamatira nyaya dzese nedzimwe dzisinganamatire dzinongoda uchenjeri. Wisdom is good to be prayerful, but there are times that we need mweya mutsvene kuti ataure atipe mazwi euchenjeri. Elisha ainzwa Mwari, aiva neukama naMwari, but haana kunamata kuti drought ipere. Akapa munhu mazwi ewisdom ekuti suduruka drought iripo. Kuti Elisha ane ukama hwekuti anotonzwa kuti izvi zvinamatirwa, izvi zvinotizwa. Ipakutiza apa meno wandiri kuchallenge because ndenge tine mfungwa yekuti you must have confidence in your Lord. Kana chese chauya unomira naMwari wako. Ukaenda kubhuku yaMatthew chapter 2 uchanzwa Joseph achitoudzwa nengerozi. Torai mwana mutize. Nokuti Herod ari kuda kuuraya mwana. Mwana ari kunzi Joseph tiza naye ndi Jesu wamasimba ose. Ari kunzi ngaambotiza. So there are times that munhu anogona kuva aine confidence ake but aine ignorance muconfidence. Kuti ari kumira panyaya anofanira kusuduruka. Nekuti nedzimwe nguva pamunenge wakangorerwa mudhokotera kunzi kana uina Mwari unoramba uripo pachero chauya Mwari wako unokudzivirira. Inobva yati Joseph akanzi tizai nemwana. Mwana wacho ari Jesu. Elisha akanzwa Mwari ari kupa warning mukadzi weShunemi kune nzara ichauya imbosuduruka, kwete kuti imbonamata, suduruka. So akasuduruka kubva munzvimbo iyi akaenda kunogara kuvaFilistia for 7 years. Ndokubva azodzoka after 7 years drought. Kuti akateerera mazwi emuprofita akasuduruka muguta. Asuduruka drought yapera akadzoka, but paari kudzoka ari kuda kupiwawo imba yake, kudzorerwa imba yake restoration, imba yake neminda neland. So akandosvikira kumba kwamambo. So pandatanga kuverenga ndopanditsanangurira kuti achisvika kumba kwamambo, mambo vanga vakatogarawo naGehazi aiva muranda waElisha. Mambo naGehazi vane nyaya dzavari kukurukurirana. Mambo ndovanga vakubvunza kuti mbonditaurira zviri outstanding zvinoshamisa kwazvo zvakaitwa naElisha muprofita. Ndofunga pakataurwa minana yakawanda, but the outstanding one yavakasvika vachitaurwa ndeyekuti hanzi Elisha ane mwana wemukadzi wemuShunemi anga akafa waakanamatira akamuka. And apa ndinorispecta Gehazi a little bit nekuda kwekuti nyaya yemwana uyu wemukadzi weShunemi haina kungotangwa naElisha akaenda kunonamatira mwana, asi Elisha akatuma Gehazi netsvimbo akati enda unoleya tsvimbo yangu paari, mwana uyu anoita zvakanaka. Gehazi paakatumwa akaenda hapana chakaita. Saka paari kubvunzwa nemunhu namambo kuti ndimbotaura zvakaitwa naElijah haasi kuincludawo kapati kake kuti ndaivawo muchikamu zvinhu izvi, nokuti vanhu vazhinji vanotora credit. Ndakati ndo zvakaita kuti Genesis Mwari vapedzire nekusika munhu ivo vachida munhu. Mwari vanoda munhu zvikudaro, asi pakusika nyika vakapedzisira nemunhu. Why? Nekuda kwokuti vanozivawo kuti munhu anotaurisa. Ndikatanga nemunhu anozonyepera vanhu kuti makoma aya tatatotaurawo naShe kuti paite ozava vanhu vanoda credit muzvinhu. Dhamu muri kuona apa dai pasina road pane dhamu apa patakazonamata. Saka tine zvimwe zvokuti hakuna anogona kunongedzera kuti iyi minamato yako kukutsanya kwangu takawana zviripo. So Gehazi akatombopiwa mukana kuti enda netsvimbo unonamata nemwana ugodi, akaenda zvikaramba. Nyangwe mwana uyu akamuka Gehazi aigona kuvhara kana kunyepera mambo kuti ndakatanga ndatoita intercession. Kuzoona Elisha akumutsa mwana, intercession yanga yanzwa. That ne 2-3 hours tiri muprayer. But ndinofara kuti Gehazi paakatumwa zvakaramba saka yakaitaurike. Because dai zvakashanda munana wainitsa waidivide waiti 2. Nedzimwe nguva Gehazi aigona kushedzera kuti hakuru pawo hapasina kusaka anga atotuma inini. So vari kukurukurana mambo imbonditaurira zvakaitwa nemunhu waMwari zvikanzi kune mwana anga akafa akamutswa. Vari pakati pekutaura ndo pakapinda mudzimai muShunemi akabata mwana wake ruoko.
Gehazi ndokubva ati mambo, nyaya ndiri kutaura haisi nyaya inongotaurika bedzi, inooneka, inobatika, intangible. Ava ndo amai vacho, uyu ndiye mwana wacho. Kurati nyaya yakabva pamazwi pakutaurwa ikasvika pakunongedzerwa nekubatika. Izvo ndo zvakabata mwoyo wamambo nokuti inyaya yakava neevidence. Evidence iyoyo ndo yakava push factor kuti mambo achigona kudzora zvese zvaamai ava. Nokuti nyaya yakamuitira zvakanaka kwete senyaya bedzi, but yaiva neumbowo hunobatika. Manhero anhasi ndoda kushumira pamusoro peumbowo hunobatika pane zvaunochema. Mwari wedu ane tsika yekuona nyangwe pataurwa samambo ava. Matthew 6:6. Kana makunyengetera pindai pakavanda muvhare dhoo. Mwari anoona zvamunoita uchakukomborerai. Iyo teaching ndeye prayer, but iri kundiratidza kuti reward haisi mumashoko, iri mune zvinoitwa nechiri kutaura mashoko. Ini ndoda kudownloada pese pandinoshumira kuti zvinyatsonzwika uregere kubhodza. Nyaya ndiri kutaura yakafanana nekudai so. Mukomana akapfimba musikana akanyatsotaura ndoda kutokuroora. Iye musikana nyangwe kuroorwa achida anogona kuramba. Ukazodzoka after 2 years unosvika akaroorwa. Zvokuti taekweseni kuti zvandaitaura 1 ndopaachakuti kuti handakuramba kuroorwa, ndairamba chaitaura. Why? Because iwe uchitaura iye anenge achiona chiri kutaura kuti kuroorwa ndoda, but apa panonyura muna. Ndokana ndanyura kai kunonyura zvishuwa. Saka vanoita vachitarisa. Utaura mazwi akanaka, but utarisa muno wacho kuna kuti tombomira. Kurati kana musikana akamaster atiyo yekuti haangotorwa nemashoko, but anotarisa pari kubva mashoko. The same with God. Amen. Matthew 6:6. Kana makunyengetera pindai pakavanda, Mwari anoona zvamunoita kwete zvamunoitwa. Nokuti tine vanhu vane tsika yekuchema kuti Mwari tarisai zvavari kundiita, tarisai vanhu vandimukira vazodii. Iye manje anotarisa zvaunoita kwete zvaunoitwa. Kuvengwa haisi garanti yekuti Mwari ari kusaiti kwako. Mashoko anotirwadzei kuti mavhengero anoitwa nevanhu Mwari munotanga nyarare pasituation yangu. Anotonyarare kuti anotarisa zvaunoita despite yezvaunoitwa. So mambo nyaya yavabvunza iri mudariro remupalasi mamambo ndeyechekuita nemwana uyu. Saka pavangopinda bedzi, Gehazi nyaya yakabva obva anzwa kusununguka kuti mambo isu hatingotaurira ava ndo amai vacho, uyu ndiye mwana wacho, zvibvunzirei mega. Kurati nyaya yakatransfeya kubva pakunzwa ikasvika pakuoneka nekubatika, zvikapusha mambo zvikavapa confidence nokuti pane evidence yekuti varopafadze nekudzorera zvemukadzi wedu nemi. Bhaibheri rangu robva rati kutenda kusina mabasa kwakafa. Iko kuri kutenda, but kuri muklasi yezvinhu zvakafa, ende zvakafa hazvina life. Yeti but kunotonzi kutenda kusina mabasa. Kurati kutenda chimwe chikamu, mabasa chimwe chikamu. Zvoroti munhu akangotenda bedzi pakashayikwa mabasa, ari muklasi yezvinhu zvakafa, ende hapana chinoita, iye ari mutendi. Ndipadzogorore. Kutenda kusina mabasa kwakafa. So ndikabvisa mabasa ndinosara nekutenda. But nonanzi ikoko kutenda kwacho iko kwangofanira nekuti hautendi, nokuti hakuna chinobuda. Iwe uri mutendi. Saka dzimwe mwana uzoona kuti pavatenda apa ndiripo, but kumabasa hahako. Saka kusero hakuna futi iriko. Yobva kuti achichininamatira zvinhu zvangu zviite, kutenda kusina mabasa kwakafa. Hazvisi kusvitwe futi neprayer. Prayer hasi mabasa. Isimba raMwari riri kunamatirwa inyasha dziri kuuya pamusoro pako, but pane nyaya what you do. Samuchiona tinotora nguva tichiparidza tozonamatirana. Kureva kuti chikamu ichocho ukachipotsa ichi ndikazokunamatira unoenda futi kuzero wakanamatirwa. But mufundisi wacho ndofunga havana kana power man. Things are not changing. Secret ye change nezvinhu zvinobatika mulife mako
is what you do. Kwete chechi yaunopinda type ya pastor wako zvaunoita. Mwari anoona zvaunoita chakuropafadzai. Haina kuti Mwari anoona yaunopinda. Bozo unoona pedzera wachinja nechechi yacho. Nezvandakaona munhu akachinja chechi hachinje Bhaibheri raashandisa kwaakabuda. Kurati atobuda pachero ndine nharo patari nyembe. Anorinzira kumberi. So ndinotara pamusoro pechinhu chinonzi evidence. Kana mukaenda kuMataredzi mutsvanya yechitongwa, Majesty tukaona akupa sentence anenge awenya umbowo evidence iripo. Vakuru munobvuma here kuti makarepa mwana uyu? Vakuru bva vatanga kuchema uchizvirovera pasi. Majesty tamboti avabereki mudhara achemayo hatizodaro vanhu vakuru yapera. Zvinonzi kana mapedza kuchema toda umbowo. Ukawedzera kuchema monzi remanded in custody. Tozokuda usingachemi kuti tipedze nyaya iyi. Ukangochema chete haipere tokuvharira futi. Kuchema kunoita kuti udzivirwe tsitsi kwete kuti nyaya ipere. Zoti Mwari akakutarisa seanonzwa tsitsi newe, but nyaya yacho haipera. I take it as I love examples. Say wrestling ndo kwatakamboiona tese. Wrestling kana unachirovana ari madoubles. Mumwe wako ane kodzero yekupinda kana wanyanyorohwa, but anomupa kodzero dzacho ndiwo uri kurohwa. Unoti wanyanyorohwa pai ukanyanyochema haatenderwi kupinda. Ukanyanyokuvadzwa haatenderwi kupinda. But uchirohwa uchichema uchikuvadzwa unoswedera kune mumwe wako. Kuti unotambanudza ruoko. Mumwe wako obva akurohwa kuti apinde. Mukati muri kurohwa, but kuti zvipere unorohwawo futi. So tona patoparidza sotenga uri kurohwa neshoko kuti zvipere. Ukaritendera kuti riri kurove inopera nyaya. Ukarinakurira vamwe haiperi kusvika waritendera kuti apa ndarohwa apa. So wakaipa tsika yaanoita manje, maresting taiona chaizvo. Anokurova wacho akona kuti kuswedera kune mumwe wako anopota achikuzvira kwaari. So chana nyaya yekusebera kuna Mwari, nyaya yekunamata, nyaya yekuenda kuchechi, unenge uchimuneta naye. So wakaipa ndiari kukuzvuva dambokurovera kunoku. Bozo yane tsitsi anowanzopindira ukanamata. Saka wada kuswedera pachechi ubva akuzvuva. So wada kuita zvekunzi itai pachechi ubva akuzvuva futi. Unoramba urimo muringi, but uchikuvadzwa. Ende kukuvarira muchechi kunorwadza. Boza imwe hatina imwe advance yatinokupa kuti enda kwakati. Muna Kristu munhu ndo mune nyaya. But muna Kristu uri kuiti ndo pane imwe nyaya. So ukaenda pedyo nemumwe wako, kana mutemo uri kuti ukatamadza ruoko anokurova kuti upinde, anokurova wacho kana akangwarisa anokurovera padhuze akakubata maoko. Uyo apinde urorwa mutu. Uzapanonzwa kuti Mwari wacho ndinaye but hazisi kuita. Wakaipa ari kukurovera muchechi chaimo chaimo. Why? Because kapolisi kacho kamutemo kacho iye anotokaziva. Saka anogona kukutendera kupinda chechi, but kuti uite zvinoita kuti zviitike ndo panenge akakubata. Imagine Mwari unopa Moses shoko rekuti taurira vanhu vauraye makwai vaise ropa padhoo. Inyaya yeExodus ndeyekubuda kwavanhu munhamo, but kubuda kwavanhu munhamo kunenge kupa vanhu futi nhamo, kurasikirwa nezvifuyo. And the message iyo yanga yakapfava kumunhu ane makwai 2 or 3. Achangobva mukutenga 1, onzwa mufundisi akuparidza kuti urayai, kuti uyu haana kudanwa, ada kuti tisaitewo something in life. So zvona vhangeri regiving harinyatsoita kana zvinhu zvakaoma. Unozongodi kudzorwa mumashure. Une vanhu vaunofungidzira kuti ndo vanofanirwa kuita kwete inini. Why? Because uchangobva mukutambira shoma iyoyo. Saka vhangeri racho rinoita sekunge riri kutorwa newe kwete kukurwira. So amai vapinda vakabata mwana ruoko, mambo ndokubva afara, Gehazi ndokubva ati mwambo wangu yandiri kutaura ndeiyi, ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Kurati ndaakupresenta evidence yenyaya yandiri kutaura. Amen. So evidence yezvese patinopinda muprayer, sometimes wakaipa akanyengera chechi kana kuti vanhu havana kuziva kuti chinomuvha Mwari manje haisi nyaya yako,
inyaya yake. Alright, bilanzogorore mushi. Nyaya yake ndiye kuti akakupa solution through Christ. Kristu. Ukashaya Jesu, ukanetseka steri kukachema kuna Mwari. Chinoita kuti asanzwe, anofanirwa kunzwa Kristu ari mauri, achimirira iwewe. Mukadzi anonzi Hagai nemwana wake Ishmaeri vari murenje mugwenga reBheersheba vachichema. Mwari vakareleasa message through an angel. Ngirozi ikati kuna Hagai, Hagai nyarara kuchema. Nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Samubvunzo ndokubva wati ane volume yakakura ndiani, mwana kana kuti amai? Vantu kana vachichema kamwana naamai vakura, anganyanya kuchema zvinganzwi kudenga ndiani? Taamai. But Bible rinotobuda pachena kuti nyangwe muri kuchema muri tu, iwo uchiregera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. In other words, kwako hatisombonzwa. Kana vantu vachichema denga roburuka roti Mwari vanzwa kuchema kwemwana, rasarudza kunzwa. Sei vanzwa mwana asina volume yakawanda? Ishmael ropa raAbrahama. So kuna Mwari, what speaks louder than anything is the blood. Zvorati nyaya yaKristu ikashaika mauri, mazwi ako harevi chini. The church of the believer must be established in Christ. Why? Nokuti Kristu ari mauri ndiye mumiririri, murevereri wezvinhu zvako. Paunopresenta nyaya yako, ngave iye the mouthpiece. Iwo nyango uchitaura nemazwi ako. Saka yachi kana makunyengeterai muzita rangu, ask anything in my name. Iye azvati tine mazita edu. Kurati in his name taakupinda mahari. I'll give you this example. Ndichita O level kumazuva ku 1994. Tatine misikanzwa kwazo kuchikoro saa takambonoba makerotsi mukateni. Headmaster ndokubva wapiwa list zita revanhu vaba makerotsi. So taidzidzawo futi nemwana waheadmaster mazuva acho ainzi Tapiwa. So takuenda kundorohwa kuofisi, takangoronga tiri murodi. Iko kuba kwakaipa, but nemarongero atakaita akati nzvengesa program yekurohwa iyi. Chatakaita ndechikuti tega takatoziva kuti pagrupu redu raba makerotsi Tapiwa aripo mwana waheadmaster. Patakaenda manje muofisi takabva tati Tapiwa ngaatange kupinda. Bozi vaida kurohwa one by one uchipinda. Takagona kuseta team tikati Tapiwa enda kumberi. Koza mudhara akatarisa marongero anga aida kuti maruzvambura ada kutiita nechapinda muofisi. Ndo pakati chibva shedza umwe wako titaure nyaya yacho mushi. Takatozati yatopera kwanzwa kunzi shedza umwe wako. But taifanira kunzi next muchirohwa. But takagona kuseta team Tapiwa kumberi. Mudhara paakaona wake weropa nechamboko chiripo, akati nyaya ida kutaurwa futi. Tauya tikatotsurwa wakomana zvamaita zvina kunaka, zvikazodi makerotsi wada kutotengeswa, chikoro chida kureiza mari, ada kutonosupply kuSPAO. Saka since muri madya mukatotsanangura kuti aibva here akasimba here, takati asempo. Tista testa garden nekuchikoro. But nyaya pairi panatapiwa. Ndine chokwadi chekuti dai Tapiwa anga asiri muchikwata chevanhu vaba makerotsi paifa munhu. Zvoda kuti nhau yaKristu manje tikamutungamidza kumberi kwenyaya dzedu tinoita sekunga tina chatakatadza. Nekuda kwekuti ropa rake rinoreverera uye nekunatsa upenyu hwedu. So ikashaya Kristu mukati, ikangova yako bedzi, haigadziriki. Mark 11:24 inoti, when you pray, believe so that you receive. Kana makunyengetera tendai, uye kana matenda munogamuchira. Ini kare ndaiconnecta prayer nereceiving. Zvikandaverenga scripture iri kuti aiwa, when you pray, believe so you receive. Rega nditaure nezvinhu izvi. Mikey, when you pray ndokunyengetera, believe so that you receive. So prayer na receiving achifambidzana according to the formula yeKingdom yeshoko. Zanzi unonamata, you pray, believe so that you receive. So receiving are connected na believing. Prayer yakanaka chine nyaya panapa ndechekutenda
kuti zvinoita. Nokuti ndakaona dzimwe hama dzabva kuvisiting awa kuchipatara tanonoka kupinda zvanzi vanhu vachapinda tikati ari sei vatobva mukunamata naye zvanzi hatina shuwa rikavira ndimanamata ka kuda kuti munamato wacho vaita but kubelieving hapana naiwo vakutotiwo dzinenge meno zvinenge zvatofamba nepamwe koyamanyengeterera yacho kunyengetera kunogona kukozwa nekuoma kwezvinhu. Believing inokonzerwa nekuziva nekuva neconfidence muna Mwari nekuziva Kristu nyasha dzake nerudo rwake zvinoita kuti ubvume kuti nyangwe zvakaoma asi nekuda kwerudo rwake atiratidza pamuchinjikwa paCalvary unodarika paketi yeshuga yatiri kuchema. You balance things woona zvakaitwa naKristu. Our faith, our confidence, our believing is in him, kwete in me. Nokuti ndine nyaya dzangu ndapedza kunamata Satani anondizevezera kuti pano wakavhara vanhu kanizuro prayer warova paturi chivharo. Satani anoda kurova inini kuti ndikanganwe zvandakaitirwa inini chivharo chacho ndakadiwa kuno kuna Kristu. Ndikati chivharo muzonge kuti ndikuti chivhayo pedzisira waenda kuna Victor ndindavhara vanhu pano pabatanamata wakaipa ada kuti tishaiwe believing kana kuti confidence to receive anobva ati aba munini mapureya muri kuita henyu but ziva kuti nyaya dzavo God is not happy. Ari kundibvisa pabelieving nokuti believing must be confidence in Christ kuna Kristu mushoko rake. So tikashaya believing maari ikangove kuti ndanamata but nezvandinofungawo nekudhauta kwangu nekudii ndoshayiwa believing receiving haiko. Usanga ni mwana vakuti maprayers ako mashoma ita ma 8 hours kana ma 12 hours. Asi ma hours ari pakata pane believing. Amen. I'm not against many hours but I'm against a wrong formula. Ichakupa ma hours akawanda but asina ma results. You know people they believe in effort more than result. Angaiti patuka wangu daru zvese zviri kuite. So kana wanamata ukava nekutenda kuri muna Kristu. So pa prayer yako ngaigumire pakuziva zvawakaitirwa naye wozorora mazviri zvinoita kuti baba vagone kukutambidza kuti kana vakakupa Jesu uri mutadzi what more watengwa neropa raKristu wakufadza baba ndipo unofanira kuva neconfidence kuti zvaakuita manje. Munhu akakwanisa kuti ukanomukumbira motikari uchida kuenda kumusha ubva kupa pick up kuita naye kumusha ungazodetseka mumusi here kumukumbira spare wheel kuti pamwe anozoramba nespare wheel kana akagona mota yacho yese ozotadza nespare wheel. Kuspare wheel unoenda une confidence baba tinotombopiwa ari maroriko saka haarambe unati ukanyatsoziva basa rakabatwa pamuchinjikwa naKristu concerning your life kuti uri mutadzi usina kugona chawagona nekuita but Mwari ndokubva vakuda saka izvezvi zvinoita kuti vakuvenge kana vakatombokuda usinganamati kana wakunamata you must have confidence in his love. Amen. Saka Satani haadi kuti uzviziva ada kuti aramba achikudza nyaya dzako iwe kana akudza dzako mudzi kwadzakaendeswa paCalvary chimudza uchienda paCalvary unorivhesa uraiti zvandakaitirwa zvacho. But one thing I know, Calvary is a done deal. Whether the devil likes it or not, Calvary is a done deal. Kana Mwari akakuda akakupa mwanakomana wake Jesu akakufira ukamugamuchira sashe uye muponesi hakuna dhimoni richarivhesa basa rakabatwa pamuchinjikwa. So kana zvisingarivheseke have confidence in him. Wakaipa ada kuti uve neconfidence nezvauri bonda katsanya 8 days bonda kada human effort in the challenge nawe pakudai so zvinoitwa nehuman effort zvinoita kuti uve nepride usuduritse zvaakakuitira utaure zvauri kuita. Human effort yaita kuti zvichida nevamwe vane zvipo zvekunyora mabhuku vapedzisira vakutinyora 8 ways how to make it. Iye haana 8 ways dzaakaita Mwari vakamuwanirawo nyasha but kuti akutsanangurire zvakanaka kuti ufunge kudenga kune nyasha anobva kuti there are 6 steps.
Gadari Zakeo kunyora rake bhuku 8 ways how to host the Messiah. Yet the water no akangonekwa ari muto kadziburuka tende kumba. Bakuti vamwe vagare naJesu akuvanyorera machapters. Amen. Wanano yake kuwa ni onyasha akabvarorwawo kana akudza vamwe manje. Asikanonuzida akakuwa ni kwawo. Zviriko wani Mwari unongogona kupa vanhu nyasha. Yeah. Having confidence in him. Zvinoita kuti paunonyengetera nyaya yako paunoisarenda pane zvaakakuitira, rudo rwake, nyasha dzake, ukuru hwake neability yake. Amen. Ability, I'll give you this understanding. Let's say uri mutauna una mari yekuenda kumba, urungofamba una kana mari yekombi wakasamana kuti wabirwa mari, osangana nehama yako yaunoziva kuti ine mari zhinji. Unoziva here kuti usati wamupa chichemo unotanga nekunyemwerera. Paunongomuona so unotanga nekutomudza kuti beta zvoti anoshiya kuti beta ndei nashiya kuti kumba ndichaenda sei. Kuti uri kumupa confidence iye kuti ndakutoziva kuti ndiri kuenda because kuti unoziva capacity yako nerudo rwako. There must come a time yekuti your prayer life inopa Mwari manyawi. Why? Because vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Unofanira kusvika palevel yekuti uchitaura naMwari, Mwari anonzwa kuti auoneka. Ndovana anoziva baba vake abili kwete sekuti Mwari kana muchizvikwanisa ishe kana kuri kuda kwenyu nanhasi uzive kuda kwababa vako kana muchizvitendera ishe kana nguva yacho yakwana kudai kuri kuda kwenyu. Ukaziva zvinodiwa nababa, ukaziva ability yababa kuti Mwari ndiye musiki wedenga nenyika, upenyu uchipo chinobva kwaari. Saka zvaunoda muupenyu zviri lesa than upenyu. So kana akakupa upenyu usina kubvira wachema, chinokuchemedza pane zveupenyu inyaya yekuti wakaipa anenge achikuroera pakona kuti hausi right, tanga watomboburitsa musodzi Mwari abate shuwa. Imagine mwana wako ari kuda school fees obva aita 8 hours achitaura neyo gurundoro kani gurundoro munoera gurundoro mamakaoma gurundoro kani odzosvika 8 hours dzako anobva fees ishe. Kana wega akangoita kana awapedza kuti nyarara it's okay ndazvina. There must come a time yekuti munhu unoita confidence. Amen. Because ari rooted muna Kristu. Hama dzangu basa rakaitwa naJesu pakuchinjikwa on our behalf rakakurisa. Amen. Rinodarika zvimwe zvese zvaungafungidzire muupenyu. Akarohwa, akatambudzwa, akapfirwa mate. Inyaya yacho achiitira iwewe. Akava murumbu akashungurudzwa achiitira iwewe. Iwe wobuda munyaya idzodzo woti Ishe onai zvandaita izvi Ishe ndakutsvaka iwani rangarirai mabasa andinobata rangarirai zvandakaita. One zvawakaita zvakanaka, we thank God for that. But hakudarike zvaakakuitira nokuti zvakanakisa kupinda zvese. Amen. Mukadzi aonekwa achipinda mumboyo agadzira umbowo hwenyaya ndozvapamambo. Saka hanzi amai vaifamba nemwana wavo. Mukadzi is just a shadow picture yechechi nokuti Kristu ndiye murume wekereke. So amai ava ichechi iri kufamba naKristu anova mwanakomana. Ende mwana uyu ane one thing in common naJesu. Mwana uyu akafa akamuka, anamatirwa naElisha. Jesu wandiri kushumira wakafa akamuka. Saka mai vari kufamba nemwana akafa akamuka, ichechi iri kufamba naKristu mupenyu. Ikereke iri kufamba naJesu, Jesu ndiye shoko. Saka mai vasati vataura mashoko avo, Gehazi ari kunongedzera shoko ravainaro anova Kristu. Vane chichemo vanozvauda kurepresenta kuna mambo, but mambo aziviswa kuti aiwa nyaya dziye dzamunofarira muzive hama dzangu kudenga kune nyaya dzinonyanyofarirwa kudarika dzimwe nyaya dzatingataure. Nyaya inofarirwa nedenga ndeye kuona munhu wakatengwa neropa raKristu, ndeye kuona munhu wakagamuchira mwanakomana waMwari, ndeye kuona munhu unotenda munyasha nerudo rwaMwari. Mufunge kunamata hakusi kunyengetedza Mwari kuti achinje moyo. Kunamata kuzvalaina mune zvinodiwa naMwari nokuti akanaka.
Mwari haana mati wekuti anake. God is good all the time. All the time God is good. Hatina mati kuti Mwari aite right. Mwari ari right kudhara. Tinonamata kuti tizve align nemind yake nokuti ndisitogara tiri off track. Amen. Mufunge kunamata kusunyengetedza Mwari kuti achinje unhu hwake. Kuti andimaka saka munamata so anopedzera achinja moyo kuti ndakufarira. Wakaipa anotipa that mindset yekuti ukaumburuka ukachema Mwari achanyatsoona kuti munhu abhoida akumuda manje. Tinodiwa ufunge. Ende wakaipa hadi kuti uzvinzwe ende uzvizive. Osa mindset yaprodigal son. Luke 15:17. Bible not wakadzoka munjere dzake. He came back to his senses. Akadzokera kuna baba. But akadzokera kuna baba, he was still prodigal in thinking. Nokuti akati baba musanditore semwana. Mwana wako akaba unomuchinja senemwe. Chii chibava chepamba penyu. Chibava chekwasipanda. Auyendi kumakombe kuti mabira ari kuita tsana vawo kwapiru chaita. Why? Because what makes a family is the blood, the ropa. Yeah. Character haiunze family. Yeah. Kana pane chitopaketa mwana anonzwisisa. Haugone kuti chiwe ugare panapo zvangu hazvidzwe. Unosungiswa. Une zvaunenge wakutaura ipapo. Kureva kuti mukomana paari kudzoka pamba, problem yake ndeyekuti arikuda kutonga nyaya yake semafungiro ake. Haadi kuti baba vamutonge sekutadza kwake. Kumataredzi mhosva kana uchitotongwa iwo kana ukanyepera kudangwe kurizena so kuti ashwa mecha sisi ndakabashwa chikonipa 12 years avatedzere iwewe. Vanoshanda neconstitution kuti inoti kudii kana waita mhosva iyi. So mwana uyu atadzira baba nehunhu hwaaita nezvaaita, but paadzoka baba vake vari kuti my son was dead, now is alive. Kuna kuti kuna baba hazvichaverengwa kuti wanga wakafa but wadzoka. But iye manje mukufa ipo mari kuti pane dzandaitamba saka musanditore semwana. Ende musina kunditora semwana kudaro kachingwa mundipe. Why? Because achiri kurodha akamushunga zvechingwa. Kumba kwa baba wangu varanda vanotosiya chingwa. Saka chakamudzora kumba idumbu kwete original mind of the father. So munhu anogona kuuya kuchechi nekuti Mwari unopa chekudya, unopa mabasa, unoita zvakati, but asina kuziva the mind of the father. Ari prodigal in church. So paakatodzoka ndiari anototonga nyaya yake. Iwo baba vane chikafu chavanotobika mumba, vanotouraya mombe. Vatone ropa yavada kumupfekedza, vane ringi vada kumupa, vane bhutsi vada kumupa. Iye musanditore semwana. Why? Nekuti haasi kuunderstanda kuti ukama huri muropa kwete mucharacter. So munhu kana ava mwana waMwari akagamuchira Jesu, uri mwana waMwari. Saka uchiona pa the Lord's Prayer Mwari vanotoziva kuti uri mwana wangu unogona kutotadza futi. Saka pa the Lord's Prayer mutanga vati baba vedu vari kudenga, tipewo chingwa chedu muzuva kuti tiregere zvatokutadzirani. Munototadza muri vana vacho. Kutadza kuite muedheni kunokuita mwana wacho atadza. Saka utione munamato wako wemwana anotadza zvatokutadzirani. Amen. Why? Because havadi kuti uluze understanding ye-identity yekuti uchiri mwana. Because mwana kana ari mwana pamba ane zvaanogona kukumbira nezvaanopiwa as right. Ukaona mwana akukumbira zvaanofanirwa kuitirwa as a right, there is something wrong with the father or with the understanding of the child. Ine vana vangu ndivo akambofa vakati makwenda kutaura manheru todawo sadza, todawo chikafu, tirangarireo baba wedu. Kana tobva kunotamba chimwe chetu zati ratobikwa. Kana chikati sadza rangu riri kupi? Akashanda, akazoti kufunita marini, akarambotaura nenyaya yesadza remanheru. Vakanozati ndi mwana repano rinotobvongwa chete muchikamu ichocho tirimo. Baba vakakwana vanorwadziwa vakaona mwana wabhutsi yakabvaruka achaenda kuchikoro. Haasi mwana anorwadziwa, baba anorwadziwa ndarika mwana. Kana baba vakakwana mushekushe. Why? Because vanhu vakaona mwana nebhutsi yakabvaruka vatuke mwana, vanoti mwana webenzi. Kwete kuti mwana uyu ibenzi, hai mwana webenzi unotukisa baba nebhutsi yako. So izvozvo Mwari unozviitawo futi pavana vake. Vanonzi vake anorwadziwa vana vake.
Zvokuti kune zvaanoita by right without prayer. Hatisi kuti prayer yakaipa. You must operate as a child. Kune zvinoitwa by right. Muri muno munogona kutotipupurira. Tine vanhu vaitirwa zvimwe zvinhu zvakanaka muupenyu zvavasina kubvira vapfungamira kana kunamata. Ndoimwe saini yekuti baba Mwari wako vanokuda ende vakatendeka ende vanopareta as a good father. Zvokuti hambire kuti nyaya yese kusvika waichema. Dzimwe unotichema, dzimwe unokanganwa kutichema ende dzichitongofamba. Izvi pamupomuka kusena unonamata kuti Mwari wondipeiwo upenyu wangopiwa. Ende kunamatira kusvika mangwana hauna futi wakatoplana futi zvokuita next year usina kunamatira next year yacho. Amen. Why? Because he's a good God. Yes. But pane chinoda kuonekwa chechi mutenda achifamba nacho. Ava ndiwo amai, uyu ndiye mwana. Mwoyo wamambo ndokubva wazorozwa ndichivapa izvo zvavo. So answer haisi kubva pakuti amai vachema sei. Answer iri kubva kuti nyangwe vane chichemo zvavari kufamba nazvo zvawirirana nenyaya inodiwa namambo. Nyaya haisi yekuchema kwavo nyangwe vauya kuzochema. Nyaya ndeyemafambiro nechavari kufamba nacho. Misodzi iri right, but Bible rangu rinobva rati manje. Those who plant in tears will reap in joy. Vanodyara nemisodzi vachakohwa nemufaro. Harina kuti vanodyara misodzi vachakohwa nemufaro. Rinoti vanodyara nemisodzi. Those who plant in tears, not those who plant tears. Kuti uchitochema so kuchidyarwa. Haudyari misodzi, panguva yemisodzi munhu anodyara. There is always a principle, whether in joy or in pain, isingajambiki. Promised land, mukasvika muKenani, mukasarima, munofiramo. Haisi promised fruit iland. So kana land iriyo iri fertile ine blessing, badza rinotobatwa. Munhu akasadyara akasasakura achingoti tiri Kenani, munofira Kenani. There is a principle yamunofanira kuexercise nyangwe iri panzvimbo ine ropafadzo. Iyoyo ikasaitika kana vanhu vakanamata sei muKenani vanofira muprayer. Pane zvinoda kuitwa murimo zvinotaridza kuti muri kutenda shoko rekuti ivhu rakaropafadzwa, saka muri kudyara muivhu racho. Mufunge hama dzangu, chinonzi kunamata, kuita munamato, kutaura naMwari. Amen. So key yelife kunamata. There's a popular saying endakutaura so yekuti prayer haidzinge nhamo. Prayer inodzinga mweya wenhamo, chinodzinga nhamo kushanda. Zviri mutsauko mweya, spirit, mweya wenhamo nenhamo. Ungangodaro usisina mweya wenhamo nokuti wakanamatirwa, but une nhamo nokuti hauna zvaunoita. Prayer yakanaka, namatirwa, mweya wacho ubve. Chiudzwa zvokuita nokuti mweya hapasisira. Saka uchoda people they was complaining takaita independence but hationi rugare rwacho. Tikati problem yenyu ndeye English. Independence hazvireve prosperity, hazvireve rugare. Zvinongoreva kuti you are now independent from the oppressor. Wakasunungurwa kubva kunai kudzvanyirira. Saka ukasashanda unozvidzvanya wega. Haudi mudzvanyiriri, unozvidzvanya wega neusimbi. Tine vanhu vokuti nhamo yaainayo asati aroyiwa hapana need yekumuroya zvo. Kutambisa mushonga atori right paari papa, hakuna kwaanoenda kutowesta mushonga because iye pachake pasina muroyi isimba hana chaanoita mulife. Inzwai, Mwari wandikushumira ndiMwari weminana. I believe in miracles, but kune mastage nemama principles aMwari ekuti minana yacho anoisuspenda. Bible rinoti Joshua aita take over nevana veIsraeri vakupinda muKenani, manna stopped. Nguva yaMozisi vainhonga chingwa, nguva yaMozisi akushandwa kunongobatwa maiki kumateni. Uchingwa. Vanokuda unonhonga chingwa.
Hakuna working class, kune picking class. Yengunonga. Joshua akangoti pfe working class. Ndimwari weminana. Asi une zvimwe zvaakaita principles. Mwari anosika. Pane paanomira kusika kuti zviitike nesystem. For example, anoziva kuti munhu wese ari muno. Hakuna munhu akasikwa naMwari. Hamuna vakasikwa naMwari mazita avo ndinawo arimo, Adam na Eva. Maybe kana uchinzi Adam pamwe ndiyo but urumu wakanyorwa. 1 2 Adam na Eva. Imwe timu rese rikuberekana. So reproduction and creation zvakasiyana. But zvese designed by God to operate. So ukachemera chiri muklasi yereproduction kuti chiuye by creation, unofa kuti pasina chaita. Rinoti kudii vana zvipo zvinobva kuna Mwari ukasaroora hauvawani. Kana ukatotsanya ukahedha musoro pasi kuti Ishe matwinzi angu anokuti inde umupfimbo kumanu. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukachema uri pano arivhurike denga kuti adzimai awo zvirimo mushoko zveshuwavo. Kwarambidze kufunga ka. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asanoonekwa kumaraini kwawo. Utopinda mukati muchitsvaga akabva ikoko. Kune zvakabviswa paremu yemiracle yecreation zvikaenda paremu yereproduction. From dust Mwari vakabva vasika munhu. Dust zvapera vadzokere ikoko. Munhu ndiye akubereka munhu. Wadati Mwari vakuumbire munhu izvo zvavachaita. Vakabva mudimension iyo. Kana kare Mwari vaitopa munhu mukadzi, Adamu akati mukadzi wamakandipa. This time munhu akutsvaga ega. Unozoti mfuti sinamatire ndiwo wakatsvaga but boza Adamu akatikanganisira. Samwari anoti vana wakatsvagira unozokunetsa futa. Tsvaga iko tozoona makumitsana. So kune zviri muremu yekuti you pray for things to happen. Kogoita zviri muremu yekuti after you pray you need wisdom and knowledge to make things happen. Kwakutofanirwa kuva nemasessions ekuti amana tapedza kunyengetera, let's talk business. Hazvina kana mweya chena. Kana tachema tatsanya tanamata tochiudzana zveupenyu izvo munoita une zveimo but akazodza musoro wako namafuta mukombe unofashuka. Musoro unonamatirwa unozodzwa mafuta enyasha but chinofashuka mukombe kapi iri maoko. What you handle, what you do ndo zvine overflow, not your head. Uku kunozodzwa musoro namafuta but zvakabatwa neruoko ndo zvine increase. Iro rinototi anoropafadza kubata kwemaoko kwete kuchema kwemunhu, kubata kwemaoko. Ukachema usingabati no blessing, denga rinongonzwa tsitsi. Amai vapinda mumba vane evidence iri tangible. Wese arikuda kuti Mwari amuitire something. Wapedza kuchema kuti Mwari zviratidze itai chinhu muupenyu, denga riri kucheka kuti ari kumboita nezvei. Ari kufamba ine mwanakomana nokuti pari kuti mwanakomana ndiJesu, pari kuti Jesu ishoko. So Jesu wacho can be divided in the person. Number 1 as the person. Number 2 the principles of Jesus, which is the word. Kuna mai vakauya vakabata mukombero yanzu yaJesu ndokubva waporeswa. Jesu ndokupa bvunza ndiani andibata. Bible rinoita rinoti mukadzi akabata the hem of the garment, hembe kwete munhu. Jesu ndokubva ati pana andibata iye asina kubatwa. Kana unaona Bible riverenge nyaya iyo, Jesu haana kubatwa, mukadzi akabata hembe. Chirungu chinoti hem of the garment. Garment hasi munhu ijira. Asi Jesu ndokubva ati pana andibata. Saka mubvunzo kwa Jesu hembe rinoti munhu. And to my surprise, mukadzi ndokubva wana mari dzawo dzanowanikwa muna Jesu iye akabata hembe.
ndokubva atopora iye abata hembe. So zvoreva kuti Jesu as the person nezviri pana Jesu futi ndiJesu wacho futi. Why? Nokuti zvinomaridza kuti aJesu wacho iye kana wapodza. In other words, ndiri kuti mushoko raMwari mune mashoko arimo ekuti ukaaita utode naumwari hwacho kuti ukuropafadza. Mai vakapinda vakabata mwana. Mambo ndokubva akutsikana kuti shuwa vadzorerei munda wavo. Ndiye mwana wacho. Toa mai vacho. Kufamba uine shoko. Zviome zvidii shoko unoramba uinaro. Mudrought mumaguta mai vakaramba vachifamba nemwana mukomana wavo. Akava iye key yerestoration. Pane chinoda kuonekwa naMwari pamunhu despite kuti munhu achema nedambudziko chinonzi Kristu. Kufamba naye kurarama kugara naKristu. Denga rikakuona nyangwe une chichemo chako inenge ya part 2. The real issue ndechekuti unofadza Mwari vakakuona uine mwanakomana. Why? Because ndonyaya yavanoda kumusoro. Kurati kudenga kune nyaya dzinodiwa ikoko nenyaya dzatinoendesa ikoko. Saka kana ndakuendesa yangu ini ndine chinodiwa nedenga futi ndane advantage. Unenge mukadzi ane pamwiri paperiod yepregnancy ane kamwe ka lifestyle kaanoraramiswa kaanotenderwa kengoti wakangoti chingwa chiri kunora ndoda pizza inotengwa tsana unotoziva kuti aiwa asiri ari kudaro mumwe wangu ari mari ari kudaro. But nhumbu iyoyi zvikangopera ukada kudzokorera kuti chingwa chiri kunora unorara nenzara. Unotsanangurwa maomero akaita upenyu zvokunosvika pakunzwisa wega. Why? Because kapiriodi katokutendera kuti udaro hapasina. There must come a time yekuti unotarisa upenyu hwako oona kuti inini ndinongopinda chechi here kana ndinotofamba neshoko rake ndinorirarama Kristu wacho ndinaye. Kuti pandinozoya nezvichemo kuna Baba ngavatange vaona Kristu ari mandiri vasati vaona dambudziko randapindana naro. Ufunge Mwari haana tsika yekupindira munyaya dzako. Mwari ane tsika yekupindira munyaya yake nokuti une mwanakomana wake you become one. Munhu anonzi anopindira is an outsider. Iye afana kurarama mauri. Ukaita nhamo inhamo yenyu muri 2. Kushaya kwemwana bhutsu idambudziko rababa uye nemwana wacho ari kutsika matombo. Baba vasino vari kutsika matombo ochienda kuchikoro but kushaya kwemwana wake bhutsu inhamo yavo vari 2. Kurati baba havapindire parotengera mwana bhutsu vari kutozvirescue kuti vasatukwe pamusoro pemwana wavo. So kana uina Kristu une law of attraction yedenga kune zvinofana kuita automatic nekuti une chinokwezva yaninoti law of attraction. Regai nditsanangure sekudai. Munhu kana ari mechanic haatori magrizi achizora paworksuit yake nekuda kwefield yake inoattracta izvozvo panopera wiki achiva neworksuit kumba unoona negrizi. Musatombofungidzira yenyu ana mai kuti ana baba kana ari kubasa mupota achidaiswa magrizi anofanira kuwacha kuti akaroora munhu wedu havadaro vatori careful but it's field ravo grizi harishaiki. Hakuna ndakona izora grizi pachandoziva grizi rinenge rakazara paworksuit. Why? Because field yavo samechanic ine law of attraction zvinhu izvozvo hazvishaike nokuti ndom area. Tinonzi zvikure muzere zvikure zvinyawo. Chigure chikapfuura mulocation chichifambawo chinoteerwa netuvana tudiki. But akadiscover chigure chacho munhu mukuru ende vakuru vasingateere saizi yavo. Ndopadaka unotaiwa chigure pachiri kuzora madhaka vapfana ndopavari kurizina kuti anenge mupfano madhaka ese aya hakuna mudhara akadaiswa. Saiyo ndoendoti law of attraction zviri pauri zvinokwezva zvinouya kwauri. Zviri pauri zvinosheedza zvinouya pauri. Musikana chacha type yemukomana anouya pauri ane zvaanovheta nekutarisa pane zvavataura
vanhu kuti vava neumbowo wezviri kutaurwa. Umbowo evidence zvakafanana nebasa nezvaunobata muimba yaMwari, musociety, zvinokudzisa zita raJehovha. Hatifanani zvatingaitire Mwari, takangofanana kuti tine zvatofanirwa kuita kuna Mwari. Hatiite zvakafanana, takangofanana kuti tinofanirwa kuita. Svika palevel yekuti amamai vanga vasina mwana vainzi Hana, ndokubva vatanga giving ivo vasina mwana, zvikati Mwari mukandipa ndosiya pano. Penina ane 5 hajaidzi asiye. Penina haiti zvichechi ka. Aipinda ipapo anapata ana basa nayo. Wasakuti munhu kuti munhu unotopinda naye asina basa nechechi yake. John 4 mukadzi weSamaria ari kunyima Jesu mvura. Akamhanya muguta kuno advertise Jesu. Yei muone, murume wandasangana naye iye achakubva mukunyima mvura, but haada kuti vanhu vamuonewo. Akusiyai nenyota kunyima mvura, but akunomubhiga. Murume wandasangana naye ndiye Mesaya, ataura nezvangu, but mamunyima mvura ka. Kuti tine vanhu vokuti haadi kuparticipate muzvinhu zvaMwari wacho, but anenge ati kuti chechi yedu. Unomboitei nechechi yako? Ndo yedu. Yawabva mukunyima mvura. Ene mukadzi aitotsanangura zvanzi tsime rakatserwa nababa wedu Jacob, harisi rake futi, asi yakachera futi. Aizve wakatochererwawo kuti unwe, hauchada kuti vamuwane. Zvanzi nezvipfuyo zvinotonwa pano, mombe nechitakasirwa nababa wedu Jacob, unoti mombe dziri kunwa but Kristu hano. Ndopandakadiscover kuti munhu unogona kuramba kupa mimba yaMwari, but hazvino kuti hapi. Kune kwaanopa mombe dzinotonwa, girlfriend rinotonwa, mhomo KFC inotonwa, but Jehovha ane basa. Hakuna munhu asingape kwekupira newekupa chete. Hakuna munhu akaomera kwatinodyiwa hamukuzive, tisaka musingazive. Vanoroveka vanhu. Kumba chandiendisa yega, kuno kwatotoshedzera kuti unzai. Kumba chandiendisa yega. Kurati hana kuisa value muzvinhu zvaKristu. Amai mwana uyu, paunozvipresenta life yako pamberi paMwari, une zvichemo zvaunoda kupa Mwari, imotanga wazvisecha usati waenda pamberi paJehovha, kuti pane chinganongedzerekewo chingafarirwe nedenga pandiri, kana kuti ndichingosvika denga rinoziva kuti wauya kuzochema mukomana. Zviratidzai baba munoshamisa, vachakukwenowo unoshamisa, hapana zvauri kuitawo. Toda kumboona ushungudza ndakarerwa kuZayoja nevabereki vangu ndokwavanopinda. Taiti pamaholiday vabereki vaiti kuchechi kune zvishandwa, but imi muri vana vechikoro hamuna zvamuinazvo, but don't allow pachechi kuti pahighway caretaker paholiday panapa imuripo, badzai rislasha ende munoshanda paimba yaMwari. Ndopandakazwa kuti Mwari unonamatwa even nesimba rako. Usina chauinacho anonamatwa futi nesimba rako. Kuseva Mwari, kunzwa kushumira Mwari wako. Mari haipo, but you sacrifice your time, your effort to do something to honor God. Amen. Tata kutonakidzwa nazvo zvevapfana zvokuti tisi tinogadzira loni yepachechi, tisi tinoita zvakati pachechi, tinoita simba rako. Hauna kana mari, but sikunzwa kuti Mwari uyu simba rangu ndinaro. I'll do something. So paunozopfugama uchinamata kuna Mwari, chinotanga kurepresenta pamberi paMwari isimba rako rawakaisa mari. Ngapaoneke zvaunoitira kero, zvaunoitira mwanakomana, zvaunoita mushoko raMwari. Usati wachema, Mwari ngavaone kuti uyu unofanirwa. Tarisai zvaanoita, tarisai kubata kwake. Anotambudzika, but onei kushingaira kwake concerning the house of God. Munamato wako ngauperekedzwe neevidence, kwete misodzi chete. The God who sees what you do will reward you.
ngapave nezvikonzero zvekuti vanhu vanobatikana so. Zamukadzi anonzi Dorcas zvanzi paakafa vanhu vakati bhomirai kuviga. Tanzwa kuti Peter ari padhuze panonzi paJopa, mhanye munoshedza Peter. Oza vanhu chakavapa kuti vadaro zvanzi mumba mama makazara shirikadzi dzaairukira nekupawo zvekupfeka. Dorcas dzaichema dzirimo mumba chitunha chirapa. Vakadzi ava vakatochema Dorcas svika amutswe. Amutswa naPeter. Hakuna mukadzi akakumbira Peter kuti nini ndakafirwa nemurume munomutsa wangu. Vanoti uyu anopa kutodarika zvaitwa naDhidhi vaipita zvokovhara. Kungofungawo kwangu zvangu. Vanoti Dorcas ari Peter anopfekedza baba havangwasi kandipfekedze ngosiya vangovhura pavakafa ikoko. Watomboona munhu ari kumutsa wakafa iwe nevako wakafa ndopekupa zvichiemuka. But Dorcas akari so effective darika murume. Zvoti shirikadzi dzakaramba dziri shirikadzi dzina Dorcas wacho. Iko kuchimutswa wakafa. Roti basa rakabatwa naDorcas rakatoti vanhu vave neconfidence yekuti aiwa tingotanga taviga taipa iwikwe patoda munamato first. Kana zvatoramba tozoviga but imboitai kuti panamatwe pano. Vakapostponda burial for service. Why? Because munhu aioffer service. Kune munhu wokuti kufa kwako vanhu vanongochema kuti wabva panyika but zvawaita panyika pacho sofa hapana. Kungoti tashota but pane kumwe kushota kwekuti munenge magara makashota. Kune imwe timu so yebhora muPremier League so aiyo haina basa ndikaitaura haina masapota akawanda inonzi Rangers. Vanotamba by the 11 vanotamba 10. Inonzi if you know you know. Vanosiya zvebhora. Pane mumwe wanotamba naye imomo muombe 52 years andingati kufamba zvake. Konguridzi wetimu ka. Hamaki hadi anongopiwa akapindwa akarowa akatadza ndizvozvo. Vanenge vakashota baba. Muridzi wetimu anenge arimo. Antobuda aburitswa anobuda kana aneta. Akarera pasiripo anongonzi tafula akanzi kuita sei haitwe izvozvo. Ingati kufamba zvake. Kushota makashota. Unawo here wekuti iwe usati wanamata vanoti kana vafunga zvaunoita vanochema kuti Mwari rangarirai munhu. Usati nevanhu vaakutoraramiswa nembinato yevamwe vanhu. Amen. Kune vanhu vekuti life yavo kuendeka kwayo haisinyaya kuti vari kunamata stereki. Vane impact yakakura zvokuti kune vanhu vanotogara pasi vototi ngatinamatei nekuda kwa. Pangaite vanhu 5 here vanongonamata nezita rakwe. Ukona vakutonamata nezita rako warwara chete. Kwete kuti une zvaunoita unotonamatirwa warwara. Hakuna munhu anongotora kana awa achiti life yako imboita research one. Funga kwako ari kweri type yemunhu. Kutobva kuvabereki chaiko. Ina mbuya wangu kudomboshawo. Vaiti kana vakuita prayer tiri vazukuru so taenda kuholiday. Vaiti vakanamata. Vozonamata vaitaura zita remuzukuru. Vayozotaura mazita evazukuru 3. Try more talent nanyarai. Saka mwazukuru vakazobvunza kuti pati gogo pamunonamatira zukuru isei muchingotaura naTrimo gogo novati anotenga shuga. Shuga yakatisimudza kwa munhu ndokutaurira. Kune chembere ichikabata prayer nekuda kwebrown sugar packet 1. Wari zati ramangwana rakachena. Zvinhu zvakapechera unozonzwisisa. Itawo vanhu 2-3 bekuti musoonenge wakaneta zvakaoma usina mazwi ekutaura. Ivo vanoita maintercessor life yako nekuda kwekuti une evidence yekuti Mwari mukandiropafadza blessing to my generation. Amen. Mwari ngavanzwe losi ukasabudirira nekuti kusabudirira kwako kuna affecta imba yavo church, kuna affecta upenyu hwevanhu vakawanda. Mwari ngavazive kuti uyu akashayiwa mari basa rangu rafa. Iva neevidence yekufamba kwezvinhu zvaMwari nekuda kweupenyu hwako. Amen. Dai Mwari atiwanira nyasha. Usangofamba chete as a believer.
famba une mwanakomana, mwanakomana chi ndi Kristu. Kristu ishoko la Mwari. Shoko la Mwari rinoti kutenda kusina mabasa. Kune basa rinofanirwa kubata. Nekuti paunofunga muchiti Mwari ndirangarirei, vanonyatsa kuona kuti tisati tanzwa nyaya yake, iyi type yedu. Uyu unoita zvinotaurwa naMwari. Mwana wangu ndichitokuda ndichenda unoparidza ku street kuna Festo. Anotamba neshamwari dzake dzakawanda. So ndichitokuda pagedhi vanoona kuti bye bisa date bye bye. Sa mwana wangu anobva ati date munonzira machips. Vamwe vake futi vana